ndakapumwa jakuto mushipe namai wacho neandozesita zimuroi ekutanga mwana wangu akarwara musikana muroora wavo arwara ndakafana vane manikidzo kuti mwanenge ari kurwara kuno ndakabva ndaenda kumba kuona ndakatanga kutomboramba kuenda kuona mwana wangu ndichiti vanhu handiwazivi asi andambobvisa seni zangu saka pendakazoenda kuona mwana wangu ndakasvika mwana ropa rakazara mumba mese kudai munhu akatya ropa romanishiriri tete wacho asi mama wacho vakamira vakati sausaidi ndikobva mama ngatitakure muroora tiri tiende kuchipatara nemwana mama wacho wakaramba kati handisi kuenda kuchipatara nandiyoba ini ndakatora mwana wangu ndikaenda kuchipatara ndaenda kuchipatara ndakabva ndasvika kuchipatara nemanesa pariyo bati mundikuno kuba manese kodhikazi ndaenda kodhikazi ndokuda bati mwana adini afira mudumbu vaindisa kujena hospital saka inini ndandisina mari kanojena hospital but ndakabva ndapiwa mari newadhikari padora ndobva achiterariva kutaundi atira kutaundi ndini manese kujena hospital akabva ndifonera kasi ndipe mama wale yoba chimoere ndikati ndipi zvikanzi yoba mazuva kuti auparekwa ndikati ndizviziva zvikanzi mangwani makuseni kunodii uya kuno ndoti mwana usati afira mudumbu ndakaenda kuchipatara kuona mwana wangu ndikasvika papasina mari yekuchipatara mari manesi vati kukatara titokuchapatara ndikasipe mari yekuti ndikati vati handina mari wazobudisa 5 girasi yangu anaita ndabhadhira kuchipatara ndabhadhira kuchipatara madhipo haangauyi ini vanafonera murume wangu kumba ndikati abati unzai mari mwana kunokunge wedu ari kurwara vatapirwa mari nabati $30 vanaenda kotenga madhipo kuchipatara nemushoka yekuti iriyo bhabaiyo variyo bhauya azvapedza kudaro bhauya nehembe dzavo kumba kwangu wakuda kuchipatara riyoga nemurume wachibheki tikazi mama kumba yatinogara i1 room hamuna dho saka tori muchengete chifuture iri kuchengeta kwatakaita future ikoko mama wacho akabva vati imimi machengetere future iyi yariyo muri muroi ndii makavachinembeksenarijo makauraya mwana wariyoga matati ndindauraya mwana wariyoga here musi wa 25 obva waikumba kwangu yomaiwa bheto havadi kuti mwana womukwamba wangu wachite pamba pangu vanoti unochengeta wambuya wako ndiwo unovatengera zvese zvavanenge vapfeka nechikafu zvese ini ndikatengerwa hembe nabheto inini zvikazi ndiwe mama wacho bvatanga ini ndakabva ndaurayirawo mama wacho ndavadaiwa bvatuma mwana wacho jacob mushipa akabaibva ndirowa aindirowa achinditi uya mutore ngurire yenyu kumba kwenu mai asvikataziva kuti mwana nyane ngoziva nichamudibariyoba achiziva mutore ngurire imi mainini wariyoba dakurombesai kwaindibari dakuchekeresa yakusi kutanga kuti takamera futi kumapurisa katara muromo iyo wekuti adawa ndiuraya iye jacob mushipa nokuti azive chedu ndiokutokuchekeresai kuti mufe zvadaro tagara rapa inini ndipo ndakazouya kuti mambo ndibatsirwa pamusoro penyaya yemwana wangu kurudaro ndiani mai katanga wataura mati mwana kudobatsirwa nechinyaya ndobatsirwawo pekuti pemwana wangu kumwa kwandakaiswa ndiri muroi wanondabatsira kunishungurudza vachitara maraini kuti ndinochinekwa nabheto nemai womupasha watoma mwana womukwambo ini ndiye akandirwa mukwambo akanaka achidhina achida kunditima musoro wangu ndazida kutokuuraya mukwambo apa nedhoro ravo handina kuya mwana wangu akachekwa operation handina vaikanisendera vachisvika baba pangu vanondirwa muraini mandinogara chaicho handisisina rugariba vanosvika vachitara zvavanoda ndokaona ndakapfeka hembe watakwandiseka kuti wanga wapfeka hembe mwana wedu amuchengeta bheto zvese zvandinoita vanongondituka bamini wanguchaita mingine murume wangu wakamurowa mukwambo aripo mwanzazi acho wakati wamurowa vakamubvisina mabhatani hembe saka vanhu vavatorina tsika pasina niti mambo ndakakobatsiwa mukwambo Wakamurora lini? Wakamurora lini? Wakamurora lini? Kaka. Ini jenis Albert Francisco Albert mukadzi wakamurora lini? Gore rineri rinonzi 2026 mukadzi wakamurora 2023 2023
Ini 16. Sakamura underage 16. Wamurora makore mangani? Ndine 16. It's not 15 because it's in it was 15 years. Kuno 0 tune mosha. Yukurura mwana. Yukurura mwana. Anaro. You what makore mangani? Ndine 16. Saka 2 ana kugarura. Ewe ndo proponi. Zikana nuko mese munosungwa. Mune mwana? Akashaika. Mbona mcheki mwana? Mama ndotori hapo ni hapo. Au mama ndio ndoyatsa uchengeta. Mama wangu. Ndio ndoyatsa uchengeta. Yangu ngashika kumba wanogara mama. Hapana chesina kuambia mama. Yangu pamidziyo wanotaura mama kuti endo atengira midziyo but hapana midziyo inoatengira. Avo vantu ndinovatengira ma-TV, masola, hapana chisina but kamari kenodaitawo panguva. Vanouya vachiti hendoda chikafu voisa vana but havamboendiwo kumadzimba kwavo noda kuchengeta nemukadzi wangu. Saka unokunge nemukomo wakanoa vanhu vako. Ipapa wakatoshaisha. Ipo wakatoshaisha. Pambo sumbe. Pambo. Pambo. Magaro wangu. Ndakwarowa. Magaita Asi yanga ni nyaya yekuti wakatanga kushauta mai wangu. Wachiti munhu ndosaka makambotenga. Mai in Jacob Mshit. izwa. Pindura mbunzi. Ndonzi Jacob Mshit. Ndakwarowa. Izwa pambo. Mataura maita makaro wangu yangu. Mati akatanga kutuka mai wangu kutoka mpenga. Wakati tatu akaroa mbwele anza yeso wakati sasa zvongo kutoza kuti akatanga kutuka mai wangu kutoka mpenga. Utaura tikuenda benda nenyaya sematangira yakadi. Yapatene nyaya yakapindura zvirubvunzwa. Wakamnera. Andakwanera. Andakwanera baba. Wakati ndaitowatsura nenhau dzawaigara waichingotishauta muchembero wangu. Wakawatsura sei? Ndakati mai amwe hakuzi kuti kurorera neyamhosva. Imimi kana matadzirana mwana mai taurirane zvakadi zvakanaka. Kasi ambuya wane rafu yekuti muchitaura nyaya vanotanga kutopopota kukwidza izwi. Vakutotanga kutoti hapana chamakabvisa changu. Mai wenyu vakaya mwana wangu muroi vakaya mwana wangu. Hanzi yako yakatora ropa yakaita zvayakaita remwana wangu. Saka ndichazivi kuti inini nyaya dzatu. Saka ndichazivi kuti kumapurisa vakandisungisa. Magaro wapainani? Ndakaro pane mningi wangu. Ari hapo. 25 ngoreni. Semba ngoreni. Topaka ndo. 27 ndio makachaya. Akandichaya tinditazia ndorero yatindiwa musoro ndikamusungisa ngarujero. Ora tata sisi. Ibi ana kundia ende pale mama. Pagarowa maya mamuri. Musoro 25%. Akarowa ere. Akarowa nawo. Koyo wakasundirwa kana sinamurowa. Ndandauko kwarowa asi inini wakandisungisa wachindiabvisa kureva kuti inini havadi kuti nditaure namai wangu. Kana chitura munin'ina wangu inini ivo vanozopindira ndikutura ndati wakasungirwe ndiwo mabvunza chii wangondipomedzera ndangona tsamba yauye ikuzi chii wakarowamba ndobva wadii ndondaenda kupenharonga ndega ndondasvika kupenharonga ndondataura nyaya yangu mucharge office ndondatonzi enda kumasero ndondaipinda wakaitwa masoni enyaya kutaura nyaya yako ndakaenda ndega ina ndakuiya Zama bambu, zama.
hakuna munhu anoendeswa kumaseo nekutaura nyaya asina mhosva. Ukaona munhu waendeswa kumaseo une mhosva. Aiwa, iwe wakati ndakarohwa wakaine bepa ndo rakanchimbisa nekuti ndakawa pamusoro nekumeso wakazvimba wakaenda kuna dokta akati wakakwara, kasi bepa riri kutaura kuti hauna kukwara ririko rakanyorwa nemabhee blue. Saka ndichazivi kuti iwo wacho warira kuti nyaya wakaripota kumapurisa tinokuwaripota. Saka ndichazivi kuti wada kuti ndienda kugara kupi. Uye vanogara kumba kwavo, iwe unogara kumba kwako. Asi chatinoda kuti iwe unogara kumba kwako, gara nambuya ari kumba kwake zvakanaka. Simple. Hapana kuti azoiwa kuti mbuya utize pena roga, iwe utize pena roga. Hausi kuzitiza pena roga. Asi nyaya iripo ndekuti mugarisane zvakadii zvakanaka. Kuti iwewe ambuya wemufana wako, ndiye ambuya wako futi. Iwe haujufi kuti muningina wako akarohwa ambuya wako. Muningina wako iwe akarohwa ambuya wako, haujufi. Zvinorwadza kasi iwe. Saka iye hazvisati kumurwadza pamufana wamurwera ambuya wake, hazvisati kumurwadza nekuti mufana. Ina ndakwarohwa kasi inyaya iyo vanenge wakamurohwa nekuti wakaenda kujeri ukapika. Inini nyaya yangu inini ndo nyaya yangu. Hapana mupurisa kupenda ronga zanya here. Hapana mupurisa here. Hapana constable. Uya pasimani. Unoziya nyaya here. Unoziya nyaya here. Unoziya. Chicha raiti. Nditania ni mkosti. Ndoshandira pamina longa police. Chicha raiti. Ndaona wanangoziva ndakaona. Ndozamushakatanga kwaishonga mwana uyu. Ndoanoziva kachipota wachiti uyu achiripota kuti tevakuya kumba angabva pamunhu nezvaita nakupasira uye ndibva ndazoshedza naiti kuti vaone matongwari vadazoshedza madza vacho makuya kwavo kubva kwauya uyu ndakomrezvivaziraangotaura sanyakaita ndekuti vanhu ava uyu angabva pamunyika nezvaitirana uyu musoro wakauya kukembika yekutanga amiri pakazotongwa kakechituru indikutaura pekutanga tanga kechituru pakazotongwa akazotongwa neamwe indikutaura yekutanga akatouya ari mahasha ndendayazomuzikamisa achida kuti auya chirongwa andigoni kutaura ndichirebesa nyaya ndogona kuti uchirimemberechi kudzirama uchida kuti wauya kuzongova uyu wangafonerwa ndichakudzikamisa nyarara ndingakudzikamisa muchajuisi ndakudzikamisa muchajuisi akazowirirana ndikataura neyo kuti mai havarohwe mai nina havarohwe problem yanga nemwana uyu yatikomberena kuti vabereki nevava vanokomberena kuti hanzi murume wacho ndomuziva uyu murume uyu hanzi mwana mudiki ari kuchengeta madha vacho madha ava vanhu zvavo vakadai vanowirirana dambudziko rikubva kune ava ndikakuudza ndikati upindure nyaya dzeshe dzewana ukawirirana ukadzokera kumba nditi ndoinyaya yekutanga iyo yaayechitu yakazoitika kumba kwavo vakabhejerana remember tete vachitaura munororo tikaenda kumba uchasvidika kumba kwacho handikuzivi zvakazoitika kumba kwacho ndozvandikuziva Well, thank you. Because ini chandoziva chinhu chikapinda mupolice camp chinoita record. Saka pamwe pacho ndokwanisa kuramba hako kuti handina ndakafaya asi record inenge richi saka tiri kuti chii ambuya imi sungai imini sumukai darapasama ambuya imi muri amweni
Andrew, amweni basa rake nderekuchengeta murowa. Andrew, matikuona kwandikuita simuzi muroora naamweni anobvira. Saka mwana ari kuirana nemukadzi wake, asi mai wake haasi kuirana nemukadzi wake. Marriage yacho inotapira sei? Avo vana vadiki avo, vana vadiki avo. Iye wamunoda kubva kuchengeta iye ari kuchengeta vanhu, unosenze kushauri uri mugweja, uri mugweja wosaka uda kuti ukagweja uchengete mhuri dzechemberedzi nemadhara. Ndaichengeta wese yangu wari kumashiro ndaichengeta wese avo ngwasha wangu warapa ana ngwasha wangu ndaiwachengeta bati vanouya mumba mangu ogara pamubhedha pangu vachisimudza mativi yangu vachida kuondera pasi. Mwana ngwasha wakazobudisa bhiro kuti heinoisha kurowa iwe wachitaura kuti mukadzi wangu Uruti isusu guys, imimi ambuya, imimi gare kumba kwani kwenyu, imimi ambuya, imimi mugare kumba kwani kwenyu. Mwana uyo nemukadzi wake wogara kumba kwani, imimi baba mukuru mugara kumba kwenyu nemukadzi wake kwenyu. Atete gare kumba kwenyu nemurume wani zvatodii morespekta umwe naumwe kuti ane imba yani. Munhu uyu kana akugona kurara nemukadzi munoda kumukontrora imwe, kana mauda kumukontrora mari yaari kuzvishandira kuti ashandire mhuri yake kuti ita zvakati nemari yake, muchamupa netimetable yokurara nemukadzi wake kuti rara naye kahwani pawiki. Iyi muri kurara kangani? Siyai vanhu vaite chiwana kana varoorana, regerai vaite life yani. Stop interfering munyaya. Munoita jealousy. Siyai wana waumbiridze wana kuti upenyu hwaumire zvakadini. Noti izvo ndokuona zvinotorevo kana amwene nambuya vataudza saka munoti mukuendei mai vemukomana namai vemusikana vanofudzana parodi. Saka muruti muda kuti vana vararameleekekena apa utobobva kuti mukuchengetwa mese tutoona apa katotoshambiska rikamufanana ismall body but big engine. Ukaona mitumba yakaruchengeta ndakatekera TV ndakadai wamwe wari kuwese pekuchengeta but look at him, his size no guys, ngatiti kana mwana akakomborerwa dziri nyasha dzake dzakapiwa naMwari, ngatitende Mwari kumwari makati pamumhuri munhu ari kukwanisa kutoonawo kuti uyu ada kubatsirwa, uyu ada kubatsirwa. Ngatisapwanye blessing yeMwari, ngatiumbiridze kuti todii itokure titowedzere kunakira. Mumba make musakaita rufaro mese imi mamufari, kana nyangwe dai angachida kukupai haakupii. Iye ngaafari nemukadzi wake, munhu ese anodii. Munozomboya zvikuto mwana ngewenyu mbuya tozviziva, asi pamwe pacho mupei rumu yekuti amboranawo chii. Musambomusirisiro zvanzi mwana mudoko 19 years
kaka mudhara. Saka imwe murava mutesa bhodhi yake, mukatesa bhodhi yake, muri kuramba muri kumuona semwana mudiki. Ndaizviitwa inini ndiri kuchikoro chaiko, pane pandaitombokwira bhedhi. Mai vangu ndiri muchechi wangu ndafom 6 hati kuti sipoira here because ari kutaisa kuti kumashure kwake hakuna chii, hakuna umwe ndiko kamwana kangu ndazoyamizona mamwe madhara rendebvu dzewani chaiwo ari spoiled because mai akana kuti kamwana kangu akandokaaakubhota asi chimudhara charendebvu dzewani atospoiled mudhara iyo. Saka ndozvomuna pamuti ambuya kamwana kangu aiwa mudhara usiya rade life yake musamudisturbe basa, let him do whatever he wants to do. Achine nguva chekuzviita muchaona kuti mese munonaka kutukana hamutukani. Zvino iyo bhizinesi rake rauta regoridhe goridhe handi zhowezho, mukaita zhowezho anokauyiwa fana sembo inomukawa goridhe haridi mazuva pera goridhe rinoda vanhu vanogara kumhara titese mainini imimi nemurume wenyu mainini musamboswere muchinetsika nevanhu, itai life yake pamawanira wapeiwo wabatsirei, asi chekutanga look after yourselves. Kurai nemari, kurai nerudo, ndikuzwa kurai nezvese zvakanaka. Wamwe watokura watochembera wakazvitadza, saka imimi watokwanisa kuti mutadzewo, saka mukawatedza. Musawatedze ba wakatadza nguva wakapiwa. Ndoramba ndikubvunza David unozoda kuti tocelebrata New Year, ucelebrata New Year ucelebrata chii? Inini I don't understand. Iyo New Year yegore ndobairizwa kuti vana mabhosvo ndakararasa 8 because uri kucelebrata New Year handii wadzosera gore rako 1 here kana kuti 8 rarako 1 kana ukonaorarama pa49 wasara nemangani ne48. Saka chauri kucelebrata kuti makore apere chii? Aimwa watopinda muna jenyu vanhu watopinda disease yekucelebrata zvinhu zvotozwisisa kuti umbocelebrate haiti birthday kai iri haiti birthday bai mucherechedze kuti 1 more year gone pabhakazi yako. Saka uri kucelebrate. Saka ndikuti vananga muchine mukana enyu makore achakadii achakawanda, make use of the time yamuinayo. Musazoregrete mupenyu muchiti ndakatadziswa ndimai wangu kana ndimukoma kana kuti ndimbuya kana kuti ndiani. Vanambuya sei vana vaiti 21 nguva yacho vachiri chii? Imimi wabereki tauriranai zvakanaka, garisanai zvakadii zvakanaka, musapinze mhepo mudzimba dzechii. Babangu ambuya haro ambuya adii inini pfungwa yangu inini inini pfungwa yangu inini ndeyekuti munhu akakanganisa anosungwa, asungwa anobhadhara. But tikaona kuti donyepera kutonga uri muhadhi nesu tinokuhadhira ende totokuhadhira nenzira dzakatofungiwa kusvika waita munhu kwaye.
ukazi gweja hazvirevi kuti unozvibenzi ba. Gweja izita rebasa asi uri chii, uri munhu. Usakanganwa kuti ndiri chii, munhu. Saka ukaitwa taken away nezita rebasa unorwadziwa neupenyu. Zvakafanana nadhiraivha chai. Madhiraivha ebhazi kana timakuru pano umwe anodhiraivha akagara pasiti zvakanaka, mwoyo wake uri chii, mwiri wese uri comfortable. Neumwe anozadza vanhu obva agara nekakona, windo riri muoko uri kunze kwechii, muoko uri kunze kwewindo, muoko uri kunze kwechii, muoko uri kunze kwewindo. Kusiyana kwechii, kwekurhana kwatinoita upenyu hwani hwedu. Umwe upenyu hwatinoita une riski, umwe hauna chii, riski. Asi ngatisapinde kutora riski yauri kuziva kuti chandikutora ichi ndinokasosa kudo. Because pane chimwe chiri very obvious, ukarova munhu unoendepi kujeri, but unoona munhu achirova chii, munhu. Asi isi takutaura kuti munhu hadii, but zvimwe zvacho manje zvechibhoyi zvechiwani hazvibhadhariki nenzira dzaunofungira idzo, zvinobhadharika neimwe nzira yausingafungiriwe. Kuchiwanhu bambo munhu akakuisira fodya pasi akadeketera zvake chaizvo chaizvo akatambirwa, upenyu hwako unoenda chamupirigoni. Saka tikuti zvamunofungira kuti ndo zvinozvidzosera handizvo zvese zviri muupenyu. Nzira dzekudzosera muupenyu dzakawanda. Saka ngatigadzise ipapo. Mungati henyu bambo, ndakarova mbuya asi handibhadhari. Mbuya munokwanisa kuzobhadhara neimwe nzira inorwadza mukoma. Ini chandei chitofungira nechekuti kana ari ambuya maifanira kutoti ambuya haasori ambuya, zvinoti kuti hatisorere. Ai, muri kukanganisira chii, mufana ibayani. Ndakupa muexample kuti dai angari munina wako akarova mukadzi wako, ambuya wani, mai wemukadzi wani wako, ukadaira nemuromo wako kuti zvodii, zvinorwadza. Asi kana zvaitirwa umwe hazvifanira kudii, it's okay. Asi ambuya ndaiti imini kana muri mai chaichai maifanira kuenda kuna mbuya moti abi yangu soja chengete chii mutanga kudii hadi mukapinda muhondo dzevana upenyu nokumatsana. Anyway, mbuya ini ndinda kuti uri ngerafu mukomana wako sorry mirai sorry nezvakadii nezvakaita. I'm doing this on behalf of, for the sake you are not 2 hours, because 1 or 2 hours waku receiving end yemhuri yese. Asi chawakakanganisa chaichacho wana awara inini ndati muzomutambe ndati kana iwo mai warapa muri prepared here mai kuti muti sorry pamadai andobvuma zvinoita izvozvo kana tatenderana pane zvawakaita. wakadii Mai wakantuka zvemubhuku zvisati zvapera kuti wandibikire mwana wendakawabudikira kuti arori mwana wavo ande zviperi, ngekuti wese wanga wakadhakwa musi weChristmas, wanga wakadhakwa wakatuka zviri mubhurukwa mangu neubenzi wendakamborwara. hazi mburukwa manini Wakatuka zvadzamu. Mai wangu ari pano, mai wangu ari pano, wakatuka mai wangu izvo zvazviperi. Kana itoriyo ndirosamanyika vanhu ava ndimo varemekedza
waiuya pamba pangu wachipinda kundidherera kuti handina murume wakafa ende wakaziva urwere hwangu kwelong time wakanditukira urwere saka inini urwere hwangu notukwa mburukwa mwangu ndakarwadziwa iri krismasi ndiri kutsiura uyu ndidedohoho changamiro ndedo mururo wavheri ende ndati ndakatogumbuka musoro ndeingomubata koraso wakumutsika seri kumama handitukisi mburukwa mwangu ndakatukwa imwano kana minditekeroti ndidudze mazuva acho Point yangu ndikuti anditi mukuru mai atukwane awa anditi asada kunodzikwa uyu ndinomurongoti ndiendaitsiura wala kuti uyu mupana ndakamutsiura baba zvako ndiri samanyika murundinzwa shona enge ndiri kutaura kuti twatibatsirana ona kuti mai akakatiwa nechi neawa asi ari kunodzipa chii akona uyu mufana ashaishi aenda kwakwangu kusvika pana ambuyaka asati abvisiya ndozvaitsurwa namai ahobva watotanga kutodi tokokota ndotora nyaya yemukomana uyu wakataura zvakawanda wane zvakawanda zvakataura ndakatanga nhumbi yangu ndohandapiwa mushonga ine 3 months naamweni wachiti mushonga yenzi ndapiwa mushonga ine 3 months ndapedza kudaro so waingondituka chiti chobva ndaenda kumwanga ndapiwa kachimbo kaebreak ndapiwa kachimbo ebreak amene zvaaitika ndirisati ritu ndapedza kudaro so saka ine 3 months ndobva ndakapiwa mushonga tagara ndapiwa futi mushonga ine 6 months musi wekutanga ndakapiwa mushonga wakati iwewe umwisa mukazi wako mushonga ndakamwa mushonga andinombudza deri chitokasanganisa mupavu mushonga wakandifanigama ndakaita miscarriage ropa rangu rakabhekwa awa izvozvi vasoronanga usokaita mwana nekuti ropa rangu rakatigadzira uyabheka komdhorobha ane nyaya mambo kuti wanawa murikwaisa panguva yakaona chizo yakaona izvi uya utovaudza kuti ropa rato ndakarigeza ndakatorisota wambokaisa my suggestion ndeyekutoti I think imimi wana murugamiri I think ndaitoita kana kutombobva padhuze nevanhu munyasa kugara kwenyu muti kwega moavhizitira vanhu handisi kuona zviri kuitika apa handisi kuona mereji iri vana vachigara hanzi kusvika inini ndasara nehanzvadzi wanditeerimo avo varume kuva vatikasangana navo basa kunoshanda tiri tu vakaneka matv maspika tiri tu mubhedha asi vanodaidzira zvinyadzi tu basa vachituka
ava vakauya kuba kwangu ava teta vakauya kuba kwangu vakandipika vamwe variudza kwamba ndozi esnati chimoyo kana kuti mai manyawo vakauya kuba kwangu vakandipika ava ende wakatenderera mixeri kusingi inanoziva kuti vanhu vapinda muyadi vakandishaudha zvikazine maku edzi auinayo tikakupambama kuti uswera wafa iweyo maku edzi hako basa rekudya manyawo mari yake usingabari mwana ava vakagarapa zvachaita ndakuti anzamira namoda pena ronga yairi pena ronga yairi right ndichataura namemba ndichadira what I want is ndinoti family end of year film wakadai wese what end of year film ndokuona kana kuti VFU victim chi saka pandikuvaidisiraivo kumapurisa kuti mapurisa atosai kuvaexplainera wese nekuvadzidzisa kuti mhosva ndeiyi ukadai iyi mhosva chakadai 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 and ndosaka ndokuti maybe munzwisisane mukutaura because as of now ndikuva waste of time ndikada kutaura neuyu uyo atopika kuti hakuna romanyika iyi uyu akatoo ndiri muheraini saka hatizvi kuti asi inini my concern ichii I think that's yes. Ndototi mapurisa muri kudzoka kufuti mumapurisa inini ndichasho ataura mapurisa acho ndotowatarise pamuri waiti so you are going back on Tuesday ukaenda kupinda longa police station paBFU ngenda pedza kudzara nevakomana vakutaurei vakubatsirei zvakuti vakubatsirei ndichataurira ini zvakuda kuti vakubatsirei handei kune inspection saka chipiri nechitatu Adi